Order. So that's the program. Atina kunyatsokubuda neanga awari kuti nyaya ngozi ndikuziya asi wari kuti iwo ndobva tafamba bva tatsvakawo kuti mumushamu hamuna here munhu wakati ndo zvake zvaakaita But manje, awari kuti no. My argument is one thing at a time. No. Can I talk by condition? You don't give a condition. You cannot give a issue. No. So it means at the end of the day, I'm not going to win. Treatment after this one, and let's go back as family now. Try to put it in because you can't say what's obvious. Right now, I'm going to get there. Mukati zvizvi andika saka are you telling me kuti makutosiya iyi uyu mukaona yake ka uyashati right usati madhira neyangu ngati mutaiso umberi kune saka uenda kutoti ne backlog of 15 cases dziri unattended to isi tikuti dot nyaya dzite sei dzipere one case at a time zvamakaita muchienda koripa yemukadzi yemukadzi yakatodii yakatopera ngative titeipi E. After E, we move to the next case. D. Kusika nyaya dzese dziri mamasambu dzapera dzeudinya dzese dzapera. No, we can't. You know what I don't want to do? No, because we end up with the for condition. They do that. You don't set up the wrong precedent. What you want is now. Atukuda zvese zvinomotiva ngatiti yatiri kuziya right now ngatiti yatiri kuziya then tadaro tabva kune dzimwe dziriko dzekuti uyu wakazodai baba wangu uchi andika let's attack it chabva maybe let's attack that one kana pene zvogadzirwa then we move on to the next kusvika zita rekuti mwana masambu mabhinya rapera saka zvokuti azowana mwana kubika naona inini my point is guys let's grow up and ndanotofunga kuti kuona mama masika kuti makutovhumirana muchitowirirana kuti kudai vanhu vachitocontribute that's the way to go zvekutoti vanhu vakuuya people are willing to contribute and that's the way to go ngatigadzirise nyaya dzipere tauraitiri maitemu mambo nekuti pakarisesina takabva kanasa kutijekera dambudziko rangazotoona panzara nerekuti vanhu detailed background yabautaurwa ndishumba yakakosha izvo ndizvo vanhu vese vakandozwa kuti dhanyero wakaura munhu vari kutofunga ndakaenda nemesa ndibva ndadzingirira mundobva ndasvika ndamutizvipi ndibva ndaita marichos saka dai dare ranga riine nguva ranataguzwa kuti zviro zvakambofamba sei and dzasvaina ndakuramba ndakuinsista kuti kwanongosa nyama handi kuti ndandobherera makuita saka asi kuti ndogune detail zviro zvingeza 1992 kusvika nhasi ndi 2026 dare rinorogona kunga riri rari chi6 isusu hatikutaura bambo zviri simo ngamabva titotaura nawe isusu madzimambo bambo tine dare 1 kana tatotaura ndozvatakuita ndozvatakuita isaka isusu zvokuti una mambo ane hazina basa mambo ndi mambo zvakafanana ndozvatakuita but inini ndiri kuti ndikwedzanizo chinhu chinonzi ngozi handiti hazvirevi kuti ndiwo wabata munhu ukauraya munhu unokwanisa kuneswa nengozi just because wakaona asi waona hauna zvawakaita kana kuti uri kuneswa nengozi nenyaya yekuti pazvakaitika waiwepo although usina kudii usina kuuraya asi waiwepo saka mufi ari kuti no iwewe zvawakandiona ndichifa ndaiekipisa kuti uchazoenda kuna nhiki nanhiki inoudza kuti vanhu wandiuraya ndiwana nhiki iwe inotoita ngozi mwakaendesa bhari iye kwawe unozivani kuhondevhari iye kuhondevhari kwakupemba kwakupemba anga asitoripo asi takaenda kutakura munhu apa chii ibhara kochizi izvo wakatora bhara rako iwo wakaona muine ropa ramo sei usina kuvhunza kuti ropa remunhu ribhara ngerani yatongozi vanhu wakatofa vanhu wakatosupika ndoanzwa kana totaura nenyaya yengozi we are not saying kuti iwewe wakaenda kubata chii munhu asi tiri kuti pane zvakaitika
une mhosva yauri kupiwa nemufi, which is not necessarily kuti wakamuti iwewe wakamucheka, asi kuti pane mufi chari kufila kuti unodai wakaplayawo chi role yako kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakadii zvakanaka. Ndo nyaya chete iripo. Saka isuti kuti zvimwe zvese guys, let's not fight guys, let's not fight about this thing. Chinhu chiri apa ngatigadzire. Yes, my emotions anokwanisa kukwira achita sei nekudii atika, but at the end of the day chatoda solution, because munochayana muchatokireta mangozi maya manja because mimi majaini mukara mamuru wa mudharo unofa yamurakutipinda mushonga ndito rimwe ngozi yamunotopara nayo pona ungatitosiyeze chii zveviolence izvo ngatiise kuwirirana nekutaurirana chii pamberi tifambe, because mamafamba zvakanaka kwese all of a sudden ndinotanga kumira kuti ine mutana zvaitira kuti pane imwe ichabuda maya manja yakutaura kuti ko mukatosorovha iyo sei inini ndiri ndakatanga, but and what does it mean? Makutomira kuti apa makutosaka sekuti muine mukana kuti musolve this issue achiva imasolve issue, then kana paine zvimwe zvichanyuka later ngazvinyuke later, asi mapedza chino chikama andi yesa mukuratarejesa pamusoro chakamira chikavani kukumbira rege nekunonoka kwandaita nekuuya kwatakaita nenyaya yafundo rapera zvoda kutedai zvakare makanga mati padetails pa 6 asi nechichemo chakazoka chaburikidza kumuri ndovanasekuru wangu muisa wacho tautozwa kunyara kana tiri kufamba kuti ndo mabasa anasekuru vedu. Saka nyaya iripo ndeyekuti changamire kana tasvika pakadare zvanasekuru hatidi kungwara-ngwara ba, hazvina zvazvinotibatsira ba. Isu changamire tiri kukumbira kuti semhuri tidzoke kwatakabva, kwataienda kuMozambiki kwakati iye kune n'anga iriyo, because mhuri yakanga yati kuti tibatsirwe ngatiende kuna Mukotsanjira. Iye akaramba kuti aiwa Mukotsanjira ihama yedu ende Mukotsanjira unoziva zvomumusha medu, saka Mukotsanjira haiti mhuri ndokubvunza kuti saka kuti tiende tikazi ndine n'anga yandinobva kuMozambiki, mhuri kati ngatidini ngatiende. Sekuzviwa kwamunoita kuti true apostle kundobuda chimhene-mhene mupostori hazvidini hazviiti, kwakaita wakomana waini avo wakazvipira kuti hama yedu haichafambiri yega takuiperekedza isusu, ndobva watokumbirawo kuchechi kuti wadini wauya waenda kun'anga kuMozambiki, wasvika mun'anga, n'anga yakati mauya ini nenyaya yomauya nayo, asi murume ndiri kuona une mukadzi uri kumutera kumashure. Mapazva ndiwo ndodaidza kutsanangura kuti isusu tati kukumbira inishoti kuti mambo taikumbirawo muprista wenyu kuti tidzoke futi kun'anga yeMozambiki yanga ndiyo yakanyatsa kutotipa gwara kuti zvinhu zvedu zvakabvunza kudini kudai zvichienda kutangira, because yakati tangai mapedza zveuyu then muchizoenyi iwe mamafamira. Saka taikumbirawo muprista wetiperekedzwa kuMozambiki na ndinorombodarera mambo mutazi nemakurukota ndakuita mambo usikazwisisi kana kuti unonetsa. Mambo wambozvitaura izvo kuti ngozi haikanirwiba inobuda yega. Saka ava hama dzangu ava vari kuramba vari kuisa inini pamberi kuti uyu wakauraya munhu, takafambira nyaya iyi ngatidarira ade chi6 hapana apo mufi akataura ngezvako. Saka handizi kuti kuuraya kwavari kutaura ivo ndo vari kuziva zvakaitika zvazviri kweri kana kuti mufi ndiwo mufanira kutaura. Takafamba nababa tikaenda, saka mazongati ndodada taenda kumhuri yemunhu wakafa, wakati kana paine munhu wazobudirwa kwenyu munouya naye panapa, maasesas anga ari paishe tozoasesa kuti tione kuti munhu uyu ini zvandikutaura baba handii ini zvandikutaura baba kwamakamboenda kuyo ukanobatwa iri kuti kumashure mukaigadzisa handii akati kana mapedza iyi muchizodzoka tigadzire ipi ngozi zvainoita pa ngozi yakarara haina dambudziko nani, asi mukaiti muka ikamuka hamuzokwanisi kuti ibate futi bane hope, ndopane dambudziko rechi rengozi ba. Kana yakarara siya yakadini musaimuti, but mukadzimana maiita sei maimutsa chiva yemapedza nayo. Ipo baba ishumba sio rangi mtata. What is the bam? What is the purpose of going to Mozambique ngeri kwa makanga Mozambique? Isi tusemhuri tatiri kuwirirana kubva kumashure kwese kuti nini ndakaita taura taifambira pamwepo, saka takatoenda kuMozambique
but ndazodzoka manje ndipo ndakuona kuti wamwe wangu hazvisisizo zvawaripa wari kutoti inini ndakauraya munhu endi ndakaita zvirombo saka inini ndakuti izwai bambo ndokubatsira pane nyaya bambo dzakaoma kudarika idzamutaa nyaya ino yasati yauraya munhu bambo ikatanga kuuraya mumusha munotemwa zvikumwe 1 uya nebhemba uya nechii and prevention is better than cure. Kana matombofunga kuti ndoda kuzigadzirisa gadzisai sekuenda kwamakaita endai muona bambo zvanoda kuona imi chamusiri kuona bambo advantage yekubvuma kwenyu mukuona bambo zvinoda mabatsira mhuri nekuti maenda kugadzisira zvimwe zvinhu zvatatanga zvaputika asi matodi makatozvigadzirisa zvisati zvaafekta chii mhuri ende zvamaita izvi bambo zvabatsira futi kuti muchaona bambo ka kuti nhasi vanhu vese vari kukunongedzai muchaona kuti mukabva kune iyi chikunwe chike chifunikwa chiri chandongedzawo vano rutonongedzwawo nechanyi unoa imune makudiriwo living example anditi yekuti guys inini zvangu ndakaita sei zvangu zvaarai ndakapedza makutotendererawo nechese zvatuita anditi kuti makadii inini neni makadii makandipedza maakushandisa imi maigona imi maiti zvakatika zvakari zvawaiti nditi here pedzawo yako anditi maseta example yakana bambo chandikutaura chamusiri kuona chakapakaita chakakosha ndechekubvuma kuti yesu isho pakaitika chinhu chaino izvozvo bambo ndo panofira vanhu vakawanda ipapo munozwa samasambo panofira vanhu vakawanda samasambo muromo wekuti ndinoziva kana kuti handidi munhu apa anouya bambo apa akaita sei mukaenda kunoita 15 zvichitaura kuti ndiye wakadai munachikuta musandiro handizvizivi atonyarwa asi achibva ipapo nezvipezi murodi mozambiki kotibi imotambura kwese kuwana wachifa wachidi iyo mbizi wakona munhu utione azvikona iyo noti handina chizi inokupa pakazona kuti hamuni mwana unopenga hamuni mwana zvese zvizvanozvire asi indi muti mukona zvinzozo kuti chamaita chakakosha chamusiri kuona kuti chamakaita chakakosha ndechekuti ndinoziva ivi nyange pamakasvika ukazvine mutadza kuti hamuna kuramba pamaita pamari zvadi asi ndikuti chamamaendera ikoka kusati mupedza chipedzisaika chamamadii chamamaendera chazobudisa mukadza rumashuku chipedzaika ichocho chakunetsa china baba tareji gare pasi baba gare pasi unu gare pasi baba tareji yes saka chiri kuitika ndechekuti ngozi iyi yakauya mumusha medu 1992 ukaona makore apo kubva 1992 taizviziva nekuti inyaya dzakatongoenda kumapurisa dzikatongwa asi hama yedu yakaramba kuti ini handina kuuraya ndosaka zvakazotora makore kubva 1992 kusvikira waakanga ainawo wakazotoenda kure asi isusu mushando wedu wakwamasamu tapera changamuko zvomukutaura kuti kunozofiwa ngengozi ngozi yakatoshanda takafa takapera kana izvo tiri kutaura kuti tine mari hatisisina mari pachena mari yapedzwa ngengoziyo hatisisina chiroba vasada todambudziko ratinaro riri mukati memusha saka tafamba kudaro wamwe vanhu akanga auraya nawo ndo wakatozotanga kuenda kooripa ngozi dzavo wapedza kuripa kuda uyo aifambawo futi naye aimununudzira kana kuti hambaiti ubate maoko wamakauraya
wakazosvikirwawo kuti ngengozi akazosvika pakuripiswa. Ungobatsira kadzi kuti hangaite ubate maoko wakaripiswa. Ndo zvakazoita kuti vanasabhuku wenzvimbo iyo kuti imi vanasabhuku maperei, asi muri kuziva chiri mumusha muri kunyararirei. Ndo chakaita kuti tizosimudze musoro pakuchita iwe shamwari nyakusa kuti taurai zvawakaita. Iye manje ndoba akachizotanga kuti andika kumbozwa akandiperekedza uya kuti idiko ere zvokuri kuzwa akachadya ng'ombe 7 inokabiswa doro. Akati masako achado kuona mushamani wakashata maningi, asi rawakandibatisa riya rakandigadzirira ngozi. Ndoba azodzoka kwatiri pakutanga kubvuma. Nharo dzamuri kuzwa Changamire ari kuita pamberi penyu idzi ndidzo nharo dzaaiita kubva 1992 kumirira vanhu vekusha kuti ngozi iyo itipedze. Saka zvazosvika pekuti wabvuma, wakabvuma akagara pachera kudai. Inini sababa ndakati Dhanieri kuti wabvuma ngozi chidzika ugare pasi, takuda kutaura newe wakagara pasi, hauchagona kugara pachera. Endi kasimba kamwe kaanga ari kunyanya kuseenzesa mukunga kutonga, waiziva kuti nini mukoma baba ndakanyarara, asi iye anga ari newanji. Saka ndo musota kutaura kuti kubva nhasi taakuti unewanji ngaubve pauri nekuti wane ropa mumaoko, chimbotenda kutongwa ngedare rimumusha. Tabva ipapo atenda kudaro, ndipo takachizoti takaenda kumukuru wedu Shuwa wechechi kokumbira kuti taane ngozi rimumusha Changamire, tiri kukumbira kuti tinoiripa. Mukuru wedu akatitendera, endai mauripi, asi ucharipa ngozi tiri kuti ndidhanyiro ndiye ngaende kuripa. Imi maomwa masambo munomubatsira kuripa, asi muri muchechi. Takatendera izvozvo tikauya Shuwa, ukazoona hama dzamazoti dzakazosarudza kuzvimirira kuti dzimubatsire, asi vamwe vanhu vedu tiri kukuchechi Changamire. Saka zvadari izvozvo Shuwa, dambudziko rabuda futi dambudziko remukadzi wake futi, hatina kuramba vaChangamire. Takatenda kumubatsira, tikafamba naye kusvikira titaurana nawana tezvara vemudzimai wake anga afa zvisina kutsarukana. Tikachadya kwabva ng'ombe 11 takabhadhara, iye haana chaakatobhadhara, asi isusu hama ndisu takabhadhara. Tazopedza izvozvo Changamire, tazodzoka kwakuchimudaidza manje kuti isusu chataimudaidzira Changamire kudai ranga riri rekuti chimbotenda hama dzako dzakubatsira kubhadhara ngozi yekwatizvako, chimbodzitendawo kuti hama dzangu inini handina chandakagona kuita, asi basa ramakaita rekundibatsira kugadzira izvi kwakumbotenda. Ndo zvaakatanga kuramba Changamire, kuuya kotenda hama dzanga dzakubatsira. Tabva ipopo tanga takuchiti manje tichiite weifora. Izvo mazwa Shuwa ari kutaura kuti wakanerwa, ishuwa wakanerwa Shuwa. Chakaita kuti vanhu vamuneri ndo utongi hwekuti iye ndiye wakashaisha, asi anga asi kutenda kutongwa ba ndakausimba kekuti ndiri newanji. Wanga ari kuti imimi ndinofanira kutonga ngekuti ndiri newanji. Ndoshamwari hauchagoni kutonga kudai, enda kutonga. Ndo zvakaita kuti ngekushatirwa Shuwa hama dzawo idzi dzisvike pakumutera, asi isusu tanga tiripo takazonza ngoti dare rekwakonzero guta, dare rewananyakanzaona masere wese tanga takaungana nemazukuru, takazoti nyaya inopera nekutaura. Saka tazosvika papoindi manje yekuti taakuti chiuya tiende koripa mhosva yekwamumera, nekuti vanhu vakaurayira vari pakaterere ngeyekwamumera. Chiuya wena tiende koripa hondo yedu iya yekwamumera. Ndopazobuda dambudziko rekuchitirambira Changamire kuti inini handichauiba, ende anga asi kutaura nyaya yekuti ndakanyorwa kudai, ngekuti mushure mekunerwa takazogara mamwe matare tikafambisa nyaya dzekuenda kopisa kuripa. Handiyo nyaya yanga ari kugarira pauri, anga ari tumaike sikuzvipanga, asi takaziva kuti uri kusha kudzoka kun'anga iya, nekuti kuri kuzipa akazodzoka kun'anga iyo iyi. N'anga yakamubvunza kuti iwewe Dhanieri, mukadzi uri kumusana tamuzwa uri kuchema nengoziyo yako ukagara itaizwa iyi, asi ndiwokadzere vanhu vairi avo uine mhosva nawo. Dhanieri haana kugona kuwapindura n'anga, wakaramba akanyara. Ndogombe sokoro takapiwa kuti wana paka uko taenda uko mukoma wabvunzwa mubvunzo iyo asi haana kukona kuupindura pano. Saka tiri kuona kuti kuzoramba kuuya nekudaidai netuma excuse twaari kutipa titwe kuramba kudzokera kun'anga kusvika kuti pane mubvunzo wekuti ndiwo wega ere vanhu vakauraya
Changamire ndiwo mazwi edu asi ndanyanya kufara maningi ngekuti Daniel wauya kutaura pamberi penyu kuti ndakangerwa. Anererwa nyaya yekuti wakauraya munhu wamasambo. Nyaya yekuti wauraya munhu. Kuma yatinayo Changamire. Yakabva kuna baba. Baba wedu hatina kuenda kubasa resu. Hapana munhu akaenda kubasa. Inhaka yatakasirwa ndibaba. Baba wedu vakafa zvakanaka asina ropa maoko. Saka nyaya iyi ndo yakaita kuti anererwe kuti wakauraya munhu bloody bastard. Ndo mazwi edu Changamire. Andati ndifunge nditaure Changamire. Right, it's okay, but inini chimwe chinhu chamusingazima chekusemapirira akaita zvinhu inini ndosati tombotaura mazwi kutaura paukama hatigadzire chinhu zvakanaka but we can also make another move tikaona kuti chinhu zvifamba tokwanisa kuita another move because kana munhu abvuma kwa ndakauraya that's first degree murder. We can change the tone and make it a criminal. So it's up to you. Tone di chakanaka. Ngatisiye muri ifambise Ndipo tsoka imbogare pakasa munhu pakati patsaona criminal insurance itori nemarezauts aripo imuda ubatsirwa maresults hapo bamba handisataura nenyaya one the fact yekuti makapotonobhadhara admission of D handina kubhadhara admission of D handina kubhadhara admission of D handingamubona handitotora admission of D for this case yekuripa munhu wakafa iye kwamakaenda kubhadhara mukadzi ndeichi nyaya yacho matauro edu kutoita muri kuona urudzi wakauraya mukadzi inini nhau yangu yakaita mukadzi wakabuda kuti wanga usikandichengeti wanga usikapindi mupamangu mukadzi uri unditi wanga usikandichengeti noti kuti ndakauraya mukadzi saka ndakutaura kuti ngozi inoendeita zvakadii ndakutaura izvi zvandakutaura ngozi haisi kureva kuti makauraya chii munotoendazo ndikudzokorera futi zvandataura kuti ngozi handiti kana mukazwa munhu anozi ari kutanda botso munhu akatanda botso hazvirevo kuti akadii akauraya maiba kana kuti asii kutanda botso kune nyaya dzakawanda dzinotandisa chii the same applies nechii nengozi ngozi kune zvakawanda zvinozunguzi wakaita sei iwe usina kuuraya chii saka toti isusu those more issues ka let's clear the hatiganzire zvinhu zviripa zvotopera bamba toona zvinoteza saka ndinotenda yes ngatite bambodhanika inini I'm very free pamwe pacho pamuri kufila kuti pamwiri pane pamutoto pakona kana pane chinhu chamusndosanduti mbiri yakundifonera shumba muri ikwere handiti you come here okay. We sit down and talk. What I want is the best for you and the family. Mabazirwa. Ndosandobatsire bambo chedu ndotite sei izvi muwirirana nechi nemhuri handika imi mhuri yenyu chivara vana wenyu nevakadzi nechi handiti mhuri yenyu masiblings nechi vachidii futi ndosatiuda badare rino iri babhodhani ndokati ndakataura hakuna awini dare rino handiri kuti kwaimomubuda kuti tawina dare rino handina wina ba munobuda muine munhu adii abatsirika saka ndichaona sabhuku ndibva ndatobuka kana muri fresh ndandizoitimboti okay onai sabhuku muwa matobhuka nobot munouya nasomeone else handika tidii tifambe nenyaya saka wazukuru ndiwa nani nani nyansanza nani kuti ndokweguta natiti handiti ngoya nouyo ndiye wakazondinonoti saka nyumuta sei chitotipai chindipai mazuva motouya ndipaonawo feedback yekuti nyaya yakutofamba kubva muzi wake asakutanda uchikumbira Changamire siite waypoint nenyaya nekuyananisa kumaticha taka uchikumbira jiti rekuti mutipo mutuse kuti tiende naye inini zvandava kuita tichuzai date because this is from this coming week kubva
Tuesday, Wednesday, Thursday ndeti sabatiki. Saka ndenda kuwanikwa Friday, Sunday ni Monday. Friday, Sunday, Monday. Saka chilongeka na matuti Friday likuya hivi. Motokoti Friday likuya hivi. Tunamusanga na team. Mangwana. Tutatita way forward. dai mangwani songe musibenda uchechi bashumba tabvitauya bateni Uye mangwana. saka pachina nedhikona sabhuku yedu yatwa mangwani nguva yeshumba Right,